kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Nyaya dzandauya nadzo pano inyaya nhatu, asi ndinokumbira kuti uone video rino kusvika kwekupedzisira. So nyaya yekutanga inyaya yemaZimbabweans akasungwa muzuva ranezuro 31 March 2025 mushure mekubatwa vachiprotesta pademonstration yakarongwa nava Blessed Bombshell Geza ine chinangwa chekubvisa President Mnangagwa pachigaro. Vanhu ava vose vakasungirwa muHarare and namba yavo vari kunzi ivo i95 kusanganisira vakadzi nevarume. So vabva vaendeswa kumatare edzimhosva tisingazive kuti vachapiwa mutongo wakaita sei panyaya yavo iyi. Then nyaya yechipiri inyaya yevakomana vaiita mabasa ekurova vanhu avo vazosvika pakubatwa ndokurohwa zvakaipisisa, mushure maizvozvo ndokuendeswa kumapurisa. Vakomana ava mazita avo ndeanoti Tatenda Mutseke naTafadzwa Nyama Chena. Ndo paunoona kuti ungapare mhosva sei asi magumo acho kubatwa. And nyaya yekupedzisira inyaya yavanyoka yemabhunu vari kutaura ivo kuti protest yaina kupera ichaenderera mberi kusvika President Mnangagwa vabva pachigaro. Zvisinei nekuti nezuro zvakaramba, asi vacharamba vachienderera mberi nekuratidzira. So ladies and gentlemen, muchipedza kuona video rino ndinokumbirawo kuti mumhanye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. More updates are coming. Aku bilang vlog sang mai. Anda bilang mimpi ya, apa? Kenapa? Suatu tuh kan nih. Macam tu ya. Mukaruwa vanhu vangani? Vakakwara zvakadii? Kukwara vakakwara bosi tichangwara vanhu vatabva tikaenda. Mukadzi kana murume? Murume nemukadzi. Mukauraya vanhu vangani? Uraya tina mbo. Mune mberi muri kupi mazuva esa? Toshanda ushuru. Konezi? Toshera pasi. Munoshandira gomba rani? Toshanda kwaMukondiwa. Saka ndo maura ari kungoenda. Asi iwo tanga iwo kumusha kwako ndekupi? Kuno. Iwe. Kumusha kwako ndekupi? Ndogara na blazi yangu. Kupi? Iwe kumusha kwako iwe. Kesha mwana. Unonzani? Tatendani? Hata bokuza chakurera kwako. Tatendani? Mutsika uchigara kubhukure kwani? Kwani? Kwanya kuna kwande kupi? Kuno kupi kwempane? Ngati bonyarrai vari pana hande tinoyatsinovaradzika. Kwa hiyo unonzani? Vanotaura vamwana vanogona ngwachitovaziva ari Tafadzwa machina. Unogara mbukure kwani? Ndobva mbukure kwaMuzhanje. Kuri kupi? Kuri kwaMunimi kuzvichemo. umfana ndiyaizvozvo. Chidzokorera iwe chazoita nhoo. Ndinotenda.
ndobva kuchichemo sine mani mutseka uchishanda kupi ndoshanda kumaini kupi sapaonda uri handi yambeita Kuivani yani? handi yauma handi na Right, kanjani mukasema Zimbabweans. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanana ano. Ndichitenda zvakare vana veZimbabwe nekubatana kwatakaita nezuro, nekunzwisisa kwamakaita vemabusiness, nekuziva kuti amuchada Emmerson Mnangagwa, saka nyika inofana kuti vanhu vagare kumba, vanopinda mumastreets opinda mumastreet, zvese izvozvo tinozvikudza zvikuru. Wakaona anoburitsa muromo wake pasi nepamusoro achiti program nezuro yakafeila, munhu iye asati akura mune zvematongerwo enyika. Program yanezuro yakafadza chaizvo kana iye Mnangagwa pachake akasheka nayo because mublawa wacho achakachaya, maHarare macho achakachaya, kwanga usina business. Sezvavaitaura kuti is going to be business as usual. No. Kana chingungu ndengu chatanga akuitwe business. Ndimaona. Saka mangwanana ano toda kutenda zvikuru mazuva akataurwa nemukuru wedu, komanda wedu Wageza, ende vachataura mamwe futi mangwana anonwisa mvura. Saka zvazvakaita ndezvekuti ndafunga kuti mangwanana ndikuzivisei kuti chirongwa ichi hatina kukanda mapfumo pasi bodo. Tiri kuenderera mberi kana kuine vamwe vachingoti kuti Mnangagwa haachaenda nenyaya yekuti kana kuti nezuro hatina kukunda kuti tibva tamudzinga muhofisi nezuro. Aiwa bodo. Chirongwa chiri kuenderera mberi. Kurikuura operation stage 2 haina kumira zvakanaka iyoyo. Handimazvinzisa. Than never before. Handimazviona. Nezuro program yaifana kunge yakapenga chaizvo. Asi dambudziko rakaitika nderekuti vanhu vakanga vachishaya transport because makombi akatora advantage yesituation. Ndobva atanga kuchaja very legendary. Zvakazopa kuti vanhu vave stranded mumalocation, vanhu vachingofona toda kuuya. Vanhu vachingofona mese munana Chitungwiza. Vanhu vachifona mese munana Epworth. Zvokuti town yese yange yakasviba ye. But anyway, now yatakatarisana nayo inyaya stage 2. Mukuru achauya otaura mangwana. Gadzirirai nyaya dzestage 2. Gadzirirai nyaya dzestage 2. Stage 2, operation stage 2 iyo haina kumira zvakanaka. Saka tinoda vanhu vati machuwei mune zvematongerwo enyika. Vanhu vati kurei mune zvematongerwo enyika. Vasingakasire kupanika nenyaya yekuti vataurwa zvakati nevarakashi. Asi vanomira nezvido zvenyika yavo. Vanoda kuti nyika yavo ive ine kwainobva, ine kwainoenda. As long mapurisa takataura kuti kana asati akuora 1500 take home. Kana maticha asati akuora 1500 take home. Kana madokta asati akuora mari dzine musoro ma-US. Handimazvona. Hapana chiri kuzombofa chakanyararwa. Kana Emmerson Mnangagwa asati aenda, hapana chiri kuzombofa chakanyararwa muZimbabwe. Handimazvinzisa. Haitonge Emmerson Mnangagwa nyika ichi. Akutaura. Woya takatotanga demonstration iyoyo. Mnangagwa haitonge. Ndakutonamata Mwari kuti ngaasafe Mnangagwa neBP. Ndikuda kuti ararame makore akawanda pamusoro penyika. Azoona kugadzirwa kwenyika ichidirwa shuga. Handimanzwaka. Iyo ogoiona, onatsoona kufera kwake kuti alright pakati zvichokwadi ndaitadza. Pakati zvichokwadi ndaitadza. Saka mangwanana ano ndiri kuti kudii, ndikutaura kuti kune vamwe vakuti aiwa ko zvakati makazodii here. Ndinoziva kuti tine vanhu vakawanda vanoda kuanalyze politics but vasingadi kuti vadziite paground. Handimaona. Isu takati hapana munhu atiri kuvharira, tikavhurira munhu wese. Munhu wese hapana munhu atisina kutaura naye. Hapana munhu atisina kutaura naye. Saka chimurenga ichi hachisi kumbofa chakadzoka kumashure. Vamwewo takanzwa vachifona vakati kwava zvino hamutye here kuzobatwa netreason. Ndinobatirwa treason yemunhu asina kuwina election. Ndinobatirwa treason yekuita sei? Ndinobatirwa treason yekuita sei? Dai ari Chamisa ari kutonditi ningi woda kundibvisa pachigaro nekuti ningi ndaitotya kuti pamwe ndinobatirwa treason nekuti ndiyakawina ka 2023 pama-election. Zvino ED anonditaurira zvinhu zvokuti anondibata netreason. Anondibata netreason kuti akawina. Munhuwo zvakakangofananawo neni. Iye neni takatongofanana ipapo ukandiona nekuti haasi president. Amene imi munomuti president, imi kuti munomuti president kuti akawina kubva haana kuwina election. But nyika inoda dialogue. Nyika inoda kubatana. Nyika inoda kutaura nezwi rimwe chete kuti nyika iende mberi. Saka tiri kuti vachiwenga. Vanhu vari kuvati aiwa kamukuru. Chitigadzirirai mutakunanzva. Handimazvona. Vana veZimbabwe vararame zvakanaka. Ona mabhururu enyama akaunza 2018 auraya nyika. Handimazvona.
Saka ndo pakazobva zita rinonzi gudo guru rakabva razonzi gore regudo guru. Kurava kuti ivo vachiwenga vanofana kunge vari munhaurirano idzodzo nekuti ndivo vakambounza uyu munhu andi mazoona ka. Saka isu manje tichiita izvi hatisi kuti totumwa nachiwenga, aiwa hatitumwa nachiwenga. Vana veZimbabwe havasi kutumwa nemunhu, vari kuzviitira zvinhu zvavo nokuti vakuziva kuti enough is enough. Andi mazoona. Takamboona mumwe achiti manje takanzwa mumwe auya kuinbox wangu zvakanzi nhai nyoka zvino nhingi vasanyatwe zvavadzingwa tichaita sei.